Nasi kumesa wangu kashimba ndanoba kumuka. Ndanoba kumuka mereka ndiselingi muyi. Ndabatwa nehope ndikanonoka kumuka afternoon nepi yandikuvadza. Andimboisa iyi. Ndaisa lingi. Bada kupinda vanoti admin veve munofana kubaya lingi mobuda kuside. Guys, forgive me. Ndandakavata. I woke up late. Say mese. Fungai privilege mafazwa netsailuswa chipo magaya. My auxilium. Shero matamba nadzo tonderai mukunga uri sei. Revai muswere. Ladies Nerupi Dive. Clementia. Rongai. Nasi ndatoka afternoon nap. Ano akasitombo ka afternoon nap. Ka 1 minute nap kandatora kakandivhiringidza. Sei chikupoza. Johnny uri sei fortunate inule. Evari witness chikosha Joyce Omega Jambao Nelia. Ayo. Munobaya linki iri musabaya kuti add. Munobaya linki mopinda mu box. Munongo ata accept member tamba. Sit, step and look. Akagani ndifungisa kumuchato waitwa kare mauziwa wewe. Painyasoitwa mamuchato okudhara. Iwe andinapo. Mas step sekara makikle kick lock and step iwo Gasa anambo brenda ndaperekeza ma steps ga ndotoperekeza ndega palo mumeko iwe lock 1 2 3 4 kick lock and jump 1 2 3 4 5 6 mas temos que querer vamos fazer guys Coba tadi jump Não, mas temos que querer guys mas temos aí fire man what body yeah mas temos que querer na pinga guys da masua mas lingoni aiwa vile chikeso chama chese lingoni lisi chese chigeza mai lingoni izwa kabila titangisi asukuzwa sei uri pa mute izwa lingoni
Sike kari. Urukuzwa. Izwa. Rwanda. Ah, lingona ukunzwika. Asi sunguza. 1 2 3 4. Masitepise kudhara jawe. Ai nakizwa. Masitepise jaima unandiri murodi shamwari. But lingona ndiso awusikunzwika sei. Hauna volume. Kunzwika urise. Ya ndakukunzwa manje. Ah, but masitepise ange kudhara wamapuwa sei. Angakaipa especially pa inonzi chachacha kwanguri kustate. Stepise kudhara waiti ukasiyo vanhu vanoperekedza muchatoka wainzwa moyo so because vaizoti apa indezo nekuzonipa kuti vanozonomhanya vanodaiwo so unoti iwe uku vachiloka vachipesana mukomana achiinda neuku vachipesana uri sei? Ndiri bo uri sei? Ndiri boy nini. I think volume yangu imenditore uyu ndichange ndadaiwo so volume yangu waswera bo. Yeah, yange yangu nini inge isiri ku waswera musha. Urikutooneka kuti changobvawo kumuka. Dara. Zani ndamuka I think kuma 11 chako. Ehe. Ivoite sei? Ndobva ndauya ndikagara ndangogara one nzvimbo handisati ndashift. Hauri kuoneka kuti uchiri nekabhabhidho kehope. Kuti kudaro. Hope dziri kumhoresa. Asati bokunzwa uchimhoresa anyone keyo. Inini? Ndomhoresani manje? Hameno. Chero. Tuwafana twakuti yoto unongoona tuti. Vanombozviona here. Uya anenge achida sadza zvake uye. Tombozviona kana next. Taura chinzi ukamhoresa chimwe. Ndingatomhoresa iwewe, ndomhoresa Nyasha kwaari. Ndomhoresa nemashemarienzi ese. Yeah. Wow, that's really nice, Shamari. Chimbodiudzawo saka nhasi weekend kuita sei? Serious. Uri kuitei? Ndiri kunwa. Ko uri mafriends eka uri kumwe wega nhasi pashedhi penyapo? Ndinwa ndega. I'm always my own company. Zvoita manje. Ko makazotenga mbwa rini iwe? Ndeye next door. Ndiri pabalcony. Right. Kanjange kachiwawa. Amen. Ndeke next door. Handisati ndatombokaona ndokanzwa kachita noise. Chiwawa chine noise zisingamboiti. But yes, chimbondiudzawo one thing taunoti yange iri best Saturday yangu in my life yandisingafe ndakakanganwa. Called best weekend. Best weekend then ndaenda out. Obvious. Wow, like my place akada sa. Like maybe for camping. Then ndaenda out for camping. Yeah, I'm an outgoing person. Zvisingaite. Right. Zvikuoneka kuti zvikuita nditi. Ndingamboedha mumwe. Alright, bo. Awasipaka Lincoln ndokubata seyo. Apa wakurumidza kuti unoda kuedha mumwe ndida kuvhunza kuti wewe best weekend yako inenge yakamira sei? Mimi ndikupindure best weekend yangu I think ndikawanirwa Nyasha ndikazoendawo kuVictoria Falls. That will be my future best weekend. Wazi andikuziyeka saka ndinongosvira kuti ndikamboendawo kuVictoria Falls. I think that will be my best weekend. Yeah, so far so good. Ndingati ndinyatsogara kuti ndakamboyazoita seku best weekend.
maybe ndikawana that opportunity yekumboenda kuVictoria Falls ndoti best weekend maybe in future because nedaenda pati Friday ndoti Saturday ndiko ndoti Sunday ndiko ndinoda kuenda kuVictoria Falls. That's my dream place yekumboendawo. Tozotaura neiyoyo wauya kuZimbabwe maybe togona kuenda tese. Uri wangu ndikubata kuseri bofu nemamwe mashemarens toenda zvonofaya toita road tripping sinaumira musha. Tata road trip sinaumira musha but unoziva panenge pakaipa because pane vanhu vanonga paroad trip auzozivi kuti chinangwa chawo ndecheroad trip here ko ndecheiona manje. Aiwa avanetse ndokubatira ikoko inzwa tonyatsova vheta bobo tohaya kana chibhazi chedu bo toenda takawanda tiri palive. Lincoln unoikwanisa here unoikwanisa here. Aiwa iye mabhazi inoda padhuze dhuze kusiri kuVictoria Falls because kuVictoria Falls inenge iri first time yangu ka saka handizodi vanhu vanotanga wanzi iwo waitaguwa rakati iwo waitaguwa rakati handizodi ndoti inoda one day. Natakaenda uri wega first. Notaka ndosvike ikokoka vanhu vakutondetsa nonzi ite zvakataura zvakati ukataura zvakati usata zvokuseka nevanhu vanyona unenge wasangana navo panguva iyoyo ka vanhu vanonetsana. But ikoko kunonakidza, it's refreshing. Yeah, I think now me mbotanga namboti nefamily nemaparents angu nehanzvadzi dzangu tomboinda ikoko. Hapana problem. Wasipaka shamwari. Kana ndosangana tosangana zvema-hours kugochi then bye bye. Aiwa Lincoln iwe unoziyenga wani mwangu uzi usati wanyatsoziva kuti chaitika ka pamwe mwe munhu atoripo ipapo haana nguva yakuzongodya chaitika kuti haana kuya kuzoita tripi but ari kutsvaga kuti chichi kuitika wanga uchifamba nani wanga uchiseka nani anoona saka handifunge ndiri ready for that ndinochekei. Aiwa toita limited edition. Lincoln iwo ndiwoni ngo uchizviita iwewe ndinongozopa blame pauri. Uriwe ndinokupa blame pauri. Aiwa chimbotanga waenda wega. Then tozoita yemashemarien. Kana uchingozozviita iwe uchiorganiza. Ini ndakangochikora zvaunga ndichikokutarira uchiita stress. Unozondiudza kuti hey pakaipa vakati havasida kubhadhara vakati vanoda kuti wati ende unenge wokuwindwa nevamwe usingamboziyeka obva atanga kukufeya futi pamusoro pazvo unozozvigona here? Ko zviri simple anenge asina kubhadhara anosara tomusiya muroad. Lincoln, are you sure? Netsitsi dzako dzaunadzo une tsitsi ke unonzwa tsitsi kuti ano saka ngatingomutekurei tiende naye. Iyoyo ndo problem ndozongotsoka ndomuzvira tsitsi. Department iroka unogona kuti kudaziya chamwari ndinekakutaraka uchiti munhu akati asati abhadhara asatomubhazi guys ndingoti unenge wangoti dhila nevanhu vako ini manje ndokutariraka ndoignowa ndokubva ndakutarira ndauti asakusaidi zvangu uchidaziya uchikwira nekudzika ndakanyarira hangu ndakangokutarira ndakadero ndenda kuzongokunzira kuti amene abi angu atambudzika chete ndopa ndenda kungokuhwira tsitsi. But zvinoita iri bhore gatiedha vamwe iwe uri wangu totaura kuseri iri bho wasipaka bhosha bye. Yep. Alright. Kamboona kuti ngatanga player tombotangawo nemanyowani guys vasati ambopinda mubox ngatione live ndevapi. Alright. Dai 1 second tione pana nevana ava tisange tapesa nevana. Precious, I see you. Yes, Shema. Take matamba. Clive Tamba.
Clive. Oh, Clive uri bo. Make Clive make my echoes are kubva. Awusikundinzwa here Shema. Tukunzwa but pane mazi echoes asingaiti. Muri kuona ma-device mangani? Mangani ko? Ma-device. Mafoni ndako zvakuita zviri kuita asi ndikuti mafoni ari palive right now mumba mangani i1 alright ngatingotaurei pane nhasi itano nhasi tauya tiri chikwata antu iwe Clive dapotanga tawana Clive iwewo Clive komazina kuenda akuda kubva wakedyi nakachekwa wakachekwa nei nedzimbe inzimbe dini urombo iwe waizoryire nzimbe handii ndakakuudza tata kuti tarya nzimbe saka masiwiti ucharya sei asichi hautoryi switi vanodya saka shamwari yako inonzani Mikaya Mikaya aripi ndakamuona zuro abuda na mama wake ari grade 3 saka uda kumhorosa aniyo Nkomang Thomas aripi Thomas rambotaura ndakuisa Hello. Thomas aripi Yeah, I'm right here. Hello. What do you say, Thomas? I'm good. You. Yeah, I'm right. Yeah, I'm good. Hi. Oh, hello. I can't hear you. At my school in Mashingo, Calprep. Hello? I can't hear you. But you Mama, why go to Hello Shema. Make me take a exit. Make an exit. I'm too good to say, but you tell my echoes. I'm not you now. What see my bob? All right. Okay. Oh no. Alrighty. Bessie. Hi, Shema. Uko Bessie? I'm okay. Ndikuzviona kana uri kuindepi we Bessie? Ndatopaka paside peroad Shema ndataura newe. Ehe, uri sei hako? Ndiri bho zvangu kuri sei? Uri bho uri kupi wewe? Ndiri kuStrand Cape Town. Kuri sei ku Cape Town? Kuno kubho zvekuti. Ndikutozviona zviri kuita. Nema earring ari kupenya zvisingamboita zviri kuita. Atangale.
Otherwise, chimbotange mamhorosa ndezokubvunza izvi zvimubvunzo. Muna All right. mumhorosana. I just want to say hi to my mom, to my brother, Tawanda Makamure, everyone who knows me who is in Zimbabwe. Saka muri kutsikisa dzipi nhasi ukapa? I'm a mother of 3. Now I just want to go home and see my baby. Mukubva kubasa? Yeah, I'm coming from work. Amuzomhoresa vana venyu ende mavasikipa mona kuti anzi yesi zvenyu ndindamhorosa. Vanofara kanzwa ndataura naShema. Vanonzi vanani? Ndinatanyaradzwa, tafadzwa, nditakudzwa. Right, mozoti tanyaradzwa, tafadzwa natakudzwa hanzi sei naShema. All right, thank you Shema. Right, thank you. Rega ndiende mumwe. Ndakangana kumbukisira ekajaivhi. Pane masteps atiri kuita nhasi. Ayo. Tafadzwa, takudzwa, tanya. Tafadzwa. Shema zadani. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye. All right, thanks. Rega ndise mumwe aenda kupiwa wanga ari mukati umu. Kumaya vaenda kupiwa wanga wakamira papa. Clive, ramba wari ipapo. Ndaida kutsvaga kuti ndiani wambotanga kupinda. Morozveiwe. Tamba shamwari. Tamba. Lawrence. Handisi kuona Lawrence shamwari. Aiwa, ndiripo vanhuta sei? Ndiripo. Uri sei Lawrence? Ndiripo, zviri sei? Ndiripo. Nhasi watikana. Nhasi ndopinda ikoko kuFacebook chete. Ndikati nhasi rega ndikuvinge kuFacebook chaiko. Wagona ndekokuonera kuYouTube chete kaiwe. Nhasi ndati rega ndisviko paFacebook kuona kuti vari kuita seko vanhu. Uri kutarirani? Pane munhu akanditaura naye. Ndiani? Hai brother yangu. Ari papi? Ari papi? Atobva tobuda. Yaibo. Nhasi Lawrence wangwara ka nhasi hakuna game kungopinde zvako izo wakadaiwo so. Nhasi uri pamuchinjiko woga. Aiwa ndichangobva zokelasa. Ndakubva uchmusavadha. Yeah. Saka imboimba kahwani chekusavadha. Muda ipiwe ndikuimbire. Chero guys, ndapi masongs ekusavadha guys ari popular. Pane ari kusavadha. All right. Chingoimba chero. Rega ndikuimbire 125 himu 125. But ndikoni kuimba manje no problem. But I will try. Imba tinzwi. Kune kope nyamo kumone kope nyamo nyanza nemara ze anogara munzvimbo dzakanaka ukopenya kwakanaka kupenyera mumoyo. Andaimba sha. Waimba zvaunotoimba zveiwe. Aiwa tokozama zviraisha. Wandiblesa shamwari. Nhasi mugovere wangu dai warioneka vhesi ukandiitira. Wandiblesa shamwari. Chimbomhorosa tinzwi. Chimhorosa damhorosani. Ndangomhorosa kumashemarenzi ese kuti muri sei. Ndova ndangovinga kumhoresa munasana zvakawanda. Nabhudhi vako vabuda vamhorose futi. Nebrother yangu haikai togara tiri tese saka haisi pressure.
Arenziona, uda kuta usunu, anzogara titosisa gaisi pressure, usandisekesa iwe. Seriously, handi takachimborekesa kubva kumakuseni, tachingomhoresana nguva iyi. But anyway, wandifadza asingamboiti, wambouyawo kuFacebook, iwo ndichataura newe about madhira aya handiti. Alright, haisi nyaya totaura. Bye bye. Alright, bye. Alright. Rega ndidzosere ava mbopinda vakatuna. Oh yeah, I'm right back. Ngatitongotaura but ndatitaure Irungonetsa nanhasi. ndiri kunzwa feedback kwandiri kana ifa pane tuma foni nomanga pane tuma foni Ndabva padhuze nekombiyuta ndakushandisa foni. Ndabva ndiri pakombiyuta ndakushandisa foni. Kompyuta yakadzima. Ndadzima. Ngatimbotaura nawo tichikuitika pano. Uri sei? Ndiri bho zvangu ndandakatomboa. Nhasikwara ari kuri kutonhora ndofunga kuda kuzonaya. Imi mamusikatima musi kumasvingo yenyu. Aiwa tiri kuharara kumasvingo kuchikoro. Uyu ndiye anodza kumasvingo, amugari kumasvingo Uye ndianodza kumasvingo. Alright, muri kusaidi kupi kwarari manje? Eastleigh. Handikuziva hangu. Like kuri bho zvokuti. Kudhuze nekubhora dhevo. Kudhuze nekubhora dhevo. Ndinoziva kuti iri papi Borodhiwo. Handitoziva ini. Shema ka. Zvokwadi handizivi kuti iri pini Borodhiwo. Mozva ndikatoziva ndautombotsvaga nzvimbo dziripi. Tichakusendera mepu. Sendera mepu iri bho saka iwo nhasi ngiri niClive iwo nhasi wasara uchitenga. Sendera mepu iri bho saka iwo nhasi ngiri niClive iwo nhasi wasara uchitenga. Hauchanzwika Shema. Handichawikwi. Hatichakunzwa. Itai kuti exit mudzoke. Alright. Nhai vedu nhasi foni yana Clive iri kumboita seiko. Tione. Peshi ho. Peshi ndakulegurwa nezinda afternoon kudai. Uise. Kudhara pera loko ndilindile. Uri sei? Njani Peshi? Ndakuziva kani Peshi. Nyaphila njani? Liyapila. Yagodola. Urighted. Napa. Lathi siyagodola kuyabanda lapha. Uyabanda kakhulu. Kodwa njani? Uyaphila. Lami ngiyaphila besithi ngubingelele nje. Unjani uNyasha? Nge. Ukubingelela. Bebingelela uNyasha umbulise. Oloko Shema. Yes, Shema. What did you say? How would you say uda kumhoresani? Ufuna ukubingelela ubani? Ufuna ukubingelela ubani? So bengifuna ngifuna ukubingelela uNyasha lo Shema ne boyfriend yami ndithatha ukubingelela ubhebi wami ngiyathanda ukumbingelela lo mntana nami Lamashemarians wonke Lamashemarians wonke ngibingelela
Oh, anifuni ubingelelana umama opha odaddy. Ubaba. Umama ubani? Umama ubaba. Hawu umama ubani? Umama wakho. Hayi mama swatshona kudala ngisasengane encane. Kasekho. Oh, sorry. Ubaba ubuphi? Ukhona eBhanda. Oh, khona eGhana. Oh, linjani ubaba? Ubaba uyaphila kakhulu. Unjani wakho? Ubaba umama uyaphila kakhulu. Ncane. What do you say, brother? Ubhuti wami. Oh, ubhuti wami Moshene. Liyaphila ubhuti wami Moshene, ubhuti wami Noshene, ubhuti wangu Washington. Kakhulu uyaphila ubhuti wangu Mkudzei. Diamond. Yes. Mara ukutshela isitori. Yazi ukuthi xa ngikhorobha so cleaner nxa ngisemsebenzini njengoba ngisemsebenzini xa ngikhumbula isitori sikaSheni ngithi ngizibona kungikhulu odakiweyo athenga utshwala. Ngisemsebenzini yabo. So msebenzini. nathi kungakunotenga doro sindega zvonzi kuseke apa kuti ndichataura ndiri kufunga story yaNosheni nathi kunanotenga doro yachiri zvesite ufarise Nosheni. Ndofarisa ndiudze nendebele unoti chii kuti ufarise Nosheni? Umbingelele uNosheni. Ubingelele uNoshi. Uthi sabona Okay. Uyamtshela ukuthi sabona. Umtshelile. Sakhe da. Yes. Umtshela ukuthi hayi bengikubulisa ngikubingelela. Okay. Ngiyabonga nje namhlanje ngikuvakatshele apha kuFacebook ke sikhulume nawe. Yes, sikhulume nawe. Utheni Nosheni? Ngiyamtshelile Nosheni uthi pheshi lokho uthi uyamtshelile. Uyakhulumile. Uyakwazisa. Ukubingelana namhlanje uyabulala wena uzobulala zibambo. Asakwanisa ndoda sakwanisa hayi. Zakwana. But Peshi, you should teach me as in Ndebele. Every time you come here, you speak with me in Ndebele. Andithi, ukhulumile. Okay. Ngizakhuluma nesiNdebele azozokhuluma. Yes, ukhuluma nesiNdebele so that ngiyabonga. I understand Ndebele ko. Ufuna uthi 10? Ufuthi 10, yes. Say nomasonto. Nomasondo. Yeah. Qunqethe. Senqobile. Yes. Uyakwanisa. Yes. Uyakwanisa but doba kancane. Say qaqada. Qaqada. Ukuqaqada amazambane. Ukuqaqada amazambane. Qaqada amazambane. Kumenya nzungu. Amazambane. Isidikselo. Isidikselo. Chivaro.
kumenya nzungu tuzvivharo aiwe wekapeshi bhabhai unofanira kunditisa isindebele every time unopinda mubox but icho waspaka apeshi kancane siyajabula yes baba iribo reka ndithi edamungwa ndithi Okay, alright. Thank you. Ndakutanga ndatsvaga vanyowani. Alice, I see you. Kumbe, I'm seeing you. Krista, I'm seeing you. Sister, I'm not bopindere. Ndakutanga ndatsvaga vanyowani mubox umu. Netsai, ndikaniboisanganisa. Netsai. Sister Precious, mukafinya vandokuoneni kuserika. Smile. Netsai, Angelina Luspa, je sais. Netsai. Netsi. Netsai. Hello. Je sais. Mucha zviri seshema. First time. Uri sei gogo. Kuno kuri kutonhora nemhepo. Aha. I can see Joshua. Muri kupini. Durban. Kuri sei ku Durban. Durban kune mhepo isiri kutomboita. Hey, iti vanhu vari kuti anzi anasiya popi nana Innocent Mugwena. Sorry, second. Andi kubva ku comment section bayai link ilo ndokuti mubude muri kuseri uko aka you zvinoita normal zhizhie. You have to click this link, then you accept everything zvinge zviri kuseri kokoko ndokuona kuseri ku box umu. That's the only way I can aid you kuti mupinde mu box. Matichi taurai tinzwe mati kuri kuisa sei ikoko. Sister Netsai. Durban kuri kutonhora kune mhepo isiri kutombeta topinda mumagumbeze. Tikuzviona makaita kuzvifukidza nematwin one zvokwadi kuri kutonhora. Kuno kungodero vedu vetingadi kungotsika chindawo. Moda kumhorosani. Network yakadhakwa nhasi. Mwana wangu bado ari kumusha uZimbabwe mwana. Ndamurisa mwana wangu Wellington nemafriends angu tinozviti ma-devious maids. Ari kuno muDurban. Ana Shiki, ana Suzeni, ana Cham nevamwe vese, ana Kayla, ana Kumbi, ana Primrose. Girls dzangu muri seita. Nevamwe vari kuenda kubhotiswa hata zvirusa. Sorry. Limited number. Zvinoita asi pana pakamapinda mavamhorosa. I think hamuchandinzwe but ndinoasana muchandinzwe indiri kwagutu ndiri kwagutu kwamupandawana ndiri kwagutu mupandawana. Datu wakaenda kuZimbabwe rini? Muko waimboti uri kuisland. Ndinochinja kana ndasina mufuma waimboti kuisland. No, handisi kuisland, ndiri kuThailand. Thailand akusi kuri sei kuti
uko Oh, handizivi kuti kuri sei ndogara murumu but I think kuri right. oh. Anditika. Aiwa, zvinokudzwa. Mine kunogara murumu tamirira kuti mabhodha avhurwe. Hanzi ari kuvhurwa musi wa1 mene ikoko. Aha, indotombotoda divi handizivini. Zvaimbonzi next year January ndazongoona kaklipi kakanzi 1 October. Ameno changoona kuti pazvovhurwa wacho chati kudii asi by God's grace kuda change tiriko muchazongoona takuti ndava Zimbabwe kuti sei ndakutoita live ndangu Zimbabwe. Inshallah. Airibo, thanks Anditi. All right, bye bye. Andafara. Kani ndafara ini. Alright, ngandise someone. Ndokutera ku Instagram, kutera ku Facebook ndenge chiko kusona. Ndikafa jambwa. Thank you for supporting. Zvotofadza chimbono vanhu vanotiteera kudai zvofadza sikamboiti nitofara kuti mother utonditeero that's so nice sister wabudhawa zvona. Ndikajambwa nenyaya ndozvati.com chariwana kuna Shema. Abo saka ini ndakumhanyira netime manje chirege ndiedhe vanhu vakambopinda Alice anombopinda Babs anombopinda saka regai ndidaiyo so vakambopinda ndichazogonai mangwana because ndakumhanyira netime dzekuYouTube regai ndiedhe Precious uyu handiti. Alright, bye. Alright, thanks. Regai ndichiedha Precious anonzi revai ndakambokuedha kaiwewe saka regai ndimboziona kuti uyu ndoedha the last one for today. Should you say Precious? Hi. I'm happy. Ndafara usingaiti after a long struggle. Ndachikuona muri kuseri ndatotega ndikuse mire ako izgai. Ndafara usingaiti. Kuri sei iko. Ndiripo zviri sei? Handiri bhova mine mimi chimbotsanangurirai vanhu vari kuti add me kucomment section kuti munhu apinde mubox zvofamba sei. Vanhu vanofunga ndiwa segregator. It's like unotoenda kuPlay Store. You go to Play Store. Then wotedzera zvainenge chingoita. Then wobaya, it's like update. I don't know handichazivi kuti ndabaya papi. Then unenge uchingoti allow. Iri link randaisa apo pascreen ndo ramune muchiedh ramunobaya saka ndikwanisi kukuedha mucomment section musazoti zvona handiedhi vanhu guys. Iye kuti admission haishande. You can only click the link then ndokuti ndikwanise kuedha. Yeah, after a long struggle ndatangura. Otherwise chimbotaura muri kupi mimi? Ndiri Gokwe, team Gokwe. Gokwe nembudzi yana. Apa vasarambokuinda ngubva ndinokuziva kuti kune Gokwe. Inzwai Gokwe. Gokwe yapindira. Gokwe. Apo. But ndiri kuDurban hangu. But ndiri kuDurban. Ndikuziona hangu. Chimbotaura kuda kumhorosani. Team Durban, ndafasa Team Durban. Then Team Gokwe. Hi. Then ekwanzirwa kwedu tinongoti Team Gokwe. Tinowanzirwa zvisingaiti shemu. Hayi, ndinobasa izvo. Chiro tese tichingofema semuair. Yeah, chikuru kufema, that's true. Lilian haripiniki ningirini maitira ndoita malive hazvipiniki zvakatosiyana nethe normal way yatinoita malive. I can't pin the link hazvitoiti.
ndotoshandisa inonzi StreamYard ndosaka ndichiti press mo accepta saka zvese zvazvishande panapa alright ehe vatopedza timu nembudzi yana neuyu netimu Durban. My family kwamahuni, then my mom's side kwamashongwa ndozofarisa Tambujani team Durban ya nevanondizivawo ya andanondiziva saka imi nhasi muri kuita sei paweekend apa ya kutongozorora kune mhepo muDurban. Hamusi kuenda kana out kumbonodyo paSteers Nando's. Ndakamboenda kuNando's bva ndasvika ndika ndoda hot. I didn't know kuti hot inenge ichinzi inovava. Indefunga kuti hot kuti aiwa ukako inodziya wobva wapuwa Nando's inodziya ndo zvandakafunga. Handina kana kuirya. Yange iri first time yangu kusvika muJoburg. Ndakairasha yese. Handina kana kuirya. Handina kuirya because ndikada kuisa kudai so ndeichururuka musodzi kudai ichivava indefunga kuti hot it means kuti inenge ichidziya. Okay. That was my first time yekurya Nando's. Saka muna kuenda here nhasi kuNando's. Mira tione mulevel 1 mumakunyatsonzi bhuseni yese kamani muroad. Muri kuma-levels ndakangamwa. Yeah, but soon I think inenge angove yeah. Zvinenge zvakuita ka hairi bonda fara zinomboiti kutaura nemi handiti ka shenge ndiite me too after a long struggle. Izwa bye ndokuona kana mukatera kuYouTube ndokwatiri kuenda kuma-story times manje. Iripo. Alright, bye. Alright, good night. Guys, regai ndite log out niende kuYouTube ndatononoka zvangu. Good night, love you, mese, bye bye.